Baba faina tina matiri. Mwari baba ulimusoro kudenga. Mutenda nenyasha dzenyu baba. Dzamusa ruzhinji kwapinda muno kuti vasvike kuno. Kuda kwenyu baba chititungamirai pane mhomho yese iri mukati mhatso ino. Chokwadi ngachive chokwadi, manyepo ngaava manyepo. Mhosva dzenyu dzitongwe, vanhu vachibuda muno vachisekerana vachibatana maoko. Mhosva dzichipere mune zvakanaka. Nevauya nevaeni vedu vasvika muno tinokumbira kuti muvatungamire nekudzoka kunzvimbo dzaanogara ngezita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. Chakakutambudza kuti usvikire pakuti jira ranai guru ndobva pano muinana asere chii? Taurira mambo wakasununguka kuti chii chaukasarudza kuti inini ndoenda munhu wabereke 8 ana pamusoro dai. Yes. Mume uyu ndakarorana naye mufunga ndine 15 years tori mwana mudoko. Alright. Takagara patabereka mwana wokutanga ndandisina rugare. Wechi2 ndandisi 2000 mwana wokutanga 2002 wechi2 2004 wechi3 2005 2008 2011 2018. Madheto uri kuverenga kubara iyo? Kubara ana iwo. Alright, okay. Right. Dai mari kubate chendiri kuendera. Ndati handiri kuzive kude kuti unoti kubara. Kubara. Dai mari kuzive mabasa andiri kuite makore eana iwo wavo. Ndochitaura kuti range dambudziko. Ndaiti ndikada kutore mapirisi mafamily planning. Waitora. Mashiswa. Alright. Nguva imweni mwana waigona kuti une 11 months. Tatani no. Anondibvunza ndotaurira naamwene. Ndo zvaari kuita murume uyu. Asiyana nazvo ndo zvaanoita. Rugare rwacho taiti tikarima. Hapana chendiri friba kuti ndiri kuda kutore kutenge sipo. Ndiri kuda kutore kutengera ana hembe. Future chaiyo kana nhumbu. Asi kana kutenge teneti pana 8 chaiyo. Ndii ndaizvifirira ndega. Ndotaura kuti handisina sipo. Kuti saka iwe waida kuti ndidini zvishandiri. Right, ndine bonchereri apa. Ndandati ndakwenda kumba kwangu. Ndiri kwamukoma ake anonzi Peter Manigo. Akamba ngondotore story yako bva nditi pka. Kuti zvinane uende wafu. Maswa. Tandiri mudunhu munyebvu. Kwezvakaitikira mukoma acha inini ndata flat. Akaende pasabhuku kuota kuti ndo zvaitika. Right, ana mai acho ndiri flat kudaro. Akataura kuti ndazoti pembeni kuchifumi. Ndochitwara kuendesa kumba kwangu. Apa ndandiri kwamuba mukuru. Right, ana mukombo ochiti usataura bakuchipatara. Otoona kuti bonjerera apa kuti tigare naye. Hazviti. Raindogara rakafukidzwa kudai. Hembe idzodzo adzizombobvira dzakatogezwa ba. Dzakatore kunga wiki. Takandodzichengeta. Ndoenda kuchipatara wakamirire kuti murume wangu ini munin'ina wacho aya. Unozi Peter Casper Koteni wakwarisitu. Ndiwe ndakaenda naye paberere apa. Ovhara mbotira pasvikazoenda kwamutambara. Kwamutambara kwakunyepezita kuti inozi Purity Musakani. Kutozobatsirwa ndima inini ipopo. Ataura taura chokwadi. Ana mai nini ayarundo taura kuti ndakadonha nehuyu. Ite kuti ndakadonha nehuyu. Zvikazotaura chokwadi ndokuti tikurape ndakapedza 2 days ndisikarapwi. Ndichindotaura point yekuti ndakadonha nehuyu. Kwachizotorapwa. Ndima ini Purity muzvuzvu. Ufatondirapa ndovatadza. Ndadzoka ana mukoma wabvunza. Saka iwo wakashikira kuti wakadonha nehuni. Nguva dzese uri kuuya uchiti ndiri kutambudzika. Ihuni rei wakakuwara ndiyo yaizoite kuti uiswe mastitch kudaro. Ndakandonyarara. Right, arondonditi enda kumba kwako une mabvuri. Yowe uri hure, zvikomba ndechipuwe zvakawanda. Wakasvike pakutaura kuti ndiri kutende kumba kwako, tati ine hwandiri hombe. Wakutungidza imba, ende kumba kwako. Kupisa? Kupisa. Ndakandobuda ndindori zvendiri ndine nhumbu netwana tumweni kwakuchindobudisa kuti ndinobuda natwo. Hapana chakabude mumba ino. Ndobva ndatoende kwa baba mukuru, kwasamukuru iye Mati Matseketi. Ndatamunzira. Saka imba yatsva.
takazoti chifume kwakudzokera kwekuende pamba hapana chiripo. Huku waimona kudai pamba bikwe doro riazodhakwa afondya zvese zvasanganiswa, ari kumonya ari kukandire huku, ari kumonya ari kukandire huku, kusvika papaground. Takasvika ukaenda kodaidzwa ndisabhuku, ndiye wakaende pasabhuku kuti ndapise mhatso. Sabhuku atora matsekete. Saka iwapiswa idori zvikasa ndinochitsvaga hangu zvese kuti ndimupe chinyi zviro zvake. Mwainga nekitchen unit yakazara ngemaplate. Enda iyo kutengesawo mazhanje kwadiri ino kuti nditenge zviro zvangu. Hapana changa akambonditengera. Magumbezi zvese takandobuda tiri D kudai. Ndairare pasisi yangu yo kwabamukuru. Zvinoita muroora. Aya ana mai nini ando ari kundonditi zvichapera, ana ako aya zvichapera. Kwakuchindoshingira kuti pamwe zvichapera. Kwakuchizoona kuti pezvakwenda zvichapera zvineizvika rufu rwangu. Ndikati baba anomo, inini ndaifunga ndichiti hendaishingirira zvichaita nani. Saka imwemwe mwaprefer yanga iri musi Christmas uye tapedza uyu December. Ngenyanhau abike doro rawo kwautore Easter ndakatenga. Indakudo chikanyawo chingwa ndikati makoti Easter irimo endatore muja red. Zvikazi mama amuna ndikati irimo kani iwewe ndotomeka mwana ndikati ndotore ja red kwakuya naro. Easter iripiko. Nyamusa zvikazi ngemwana wangu first born no. Zvikazi Easter yakatoshanda. Yakashandei. Akabike 20 liters, 40 liters, 20 liter 2. Saka gona tore Easter yangu yendiri kushupikira were inini. Bautangi kureketa ndakareketa. Munondipikisirewo jeri rakadai. Ndiri kuzvitsvakira zviro zvacho muri kutora. Munoti ndidini? Baba anomo akadaidza nomo uya pano panzi. Ngatiende kwa sekuru. Sekuru akaenderwa chichatirwa mutsakana. Hanzvadzi yangu. Pauchisvike iko kwakuchichema. Mwana uri kuchitaura kuti mai anonetsa yandaiti haanetsi. Saka mai ndo ari kunetsa. Ana sekuru waigadzirisai mai. Murume uyu ndakasotaura kare kuti torai mwana wenyu uri kunetsa. Ini kwazoedza ndichobva ndati ngadzike kotaura zvakaitike kumba. Ndototaura zviro zveshe akati akabvono manhero. Ndo pakadzika usiku no problem. Baba anomo ndaona kuti ini ndiri mutadzi panapa. Ndaiti ndiri munhu kwai. Saka ini ndaishingira ubereka ana aya tichiti pamwe achati yamura tiri pamwe. Ini ndachasvikonda kundomba. Ngemuna kutu muna December. Gore rapera. December iyeno. Rapera. Ndakondomba kwangu. Akapindura aya kuti zvinogona kukubatsira zvechinto ndibatsirawo. Ndikati ndoenda here. Akati enda kana kukupe 2 weeks chaizomba kwako ugari. Ndikati pakudini zvikazi hama dzako uwirirani nadzo. Ndikati chibva ndatoenda kumba kwangu kuya ndochotaura kuti ini ndamukorera murume. Ndakuda kuti ndiye kumhatso kugara. Zvikazi toona ndimwe. Saka inini nyaya yese pane zvaitika ndiende kukesho kumapurisa. Tombozi endai mofamba. Inini naye uyu. Tikauya ndoti ngatofamba aenda ega. Asaienda nenene. Mapurisa aiti endai mofamba. Endai mofamba. Iwo ari kuchitaura zvekuti une mabvuri mukadzi uyu. Kufambire inini pane nyaya dzindanota. Kufambire kurohwa. Kufambire kupise mushana. Uyu inini ndaichiti ndikataura ka. Aya otovhare kuti hama dzacho ndiridzitaura kuti fambirei mwana wenyu aruramba mabvuri. Nyaya yendakachizoende kupedzisira uku kwange kumashure. Ndakazoende izvizvi muna January kumapurisa kuya. Ndikati ndachifunga kuti ndisimuke pane zvaitika zviya. Zvikazi una ana angani ndikati ndine 8. Zvikazi ana ese urotora ndikati kuti abvuma akuru ndinotora. Asi yendiri kutora i4 ndo ndiri kutora. Blessing ngoni dzashikana kuti evidence ro rachina tafadzo. Ndo ndiri kutora akati alright. Pane pauri kugara here pauri safe. Ndikati asi izvozvi pane pendingagona ndingambotogara ngoti ndiri pabasa kuti ndirambe ndichitema up and down. Andifunga kuti nokasika ndadini ndazviona. Akati alright. Chobva ndatoende kuna samukuru. Samukuru ndafuka tiende kuna ana baba. Kuna Maki Matsekete. Maki Matsekete. Ndafuka tiende kuna ana baba kuti inini hangu handichazvikoni. Alright. Umbototaurana tosangane pa Maki Matsekete pasaka mukoma wangu ari hangani akazoti ngauye kuno. Takaenda uhangani. Ndobva ndandoenda kotaura ndikati ana baba chiuriro ini nokashaweni zvendakandotaura kuti inini handichadi. Muruzvizwa ero kuti mwarambwa akati eya. Chitaito nchopise dora ramuntu choisa. Muri kuona ero wapise dora wati inini handichadi zvikazi ekota zvizwa. Saka chisa sawe iwewe daira rako. Akabudisa 50 cents.
pakubvaise mukati mweya mweya. Saka aya akuda uchipuwe duro rawo rendanga ndabvisa. Akataura kuti aiwa ana baba ini ndaifunga ndichiti pamwe kwaindongorambawo ngati ndogadzirisana kudai dai. Ini ndikati ana baba akati uruzvisiwa here, ndikati inini handichadi zvachose kutaurirana kwenyu kusataurirana kwenyu zvauyu inini handichadi. Alright, wafamba na baba here kwawakarowerwa kwana sekuru wafamba nawo here ipana ari panoendawo ngawewo sekuru shatirwa mutsakana sekuru shatirwa wewe anekwanisi kudaire nyaya yepanasi andida kuda prepared vanangofamba undida mbiri ndinde kudaira ora naito chamangwani kana uyu haatongo kumadzisekuru here mwana atongomaziru abereki ndimubereki ariko wabereki saka inini ndiri mudoko kwaari kune wakuru farikai manyoro saka nashoni ngaidaira anozoite kuti wakapinde pasipo no okay alright okay mazaona anotikenda saka indovadadi ndatotaura nasekura kuti inini kune murume uyu ndazwa pana anhu 2 ndaizoipedza izvozvizvi pana anhu 2 endiri kuda Mark naFarai Matsike ndio anhu Farikai Mtsakaniya Farikai anhu 2 inyororo mazita iwo pane here ndatozwa cheti chakupenguwa kutaura uyu chakasimba ndazwa shupikai simuka mwanangu baba chiro chinozi fori machizwa mbanje yakaoma yapwanye dzimba dzakawanda machizwa ndine mwana inini wakambobheme mbanje ndinokupa example ndine mwana wakabheme mbanje ndobva ndadaidza officer in charge upakesho kwete uripo ndifunga pauya maofficer in charge 2 kuti uyombo ndiitewo counseling wanga ari form 3 uyo ndikhanzirawo mwana wangu ndikatomupe dhizi rakadhiraivha nemotokari yabasa kuya pambako uchibva akhanzire mwana wangu kuti tendai baba ane shuro yekuti ufunde siyana nembanje wakandobvumira zviya zvekuti mupurisa officer in charge aone kuenda yanga iri sondo iyoyo hapazi kupedza vhiki ba mwana wangu kukanga asungwa inini ndine munda wandinorima pamunyazi apo saka ndo paibva achienda kuchikoro wakabvapo usiku afunge girlfriend kwamhako kwakuende konokera baba musikana wacho kuti ndipe mwana wako izvozvizvi ndoda kutaura zvakaitika kwakubudemo zvakavhurumusana nababa wacho nemupini baba wacho ndimufundisi mwana wamufundisi zvirozvo kwakopinde mushopu mwamasango mutavheni muyamwe ndofunga sekuru mukwe munoiziya nyaya iyi saka mufana wakazosara opinde mutavheni abate dombo achichitarisa manje kunze kuti babaye adini asvika here saka babaye akasvika akaita along nemotika yamasango BT 50 nyuwani yanga isina manumber plate yaakabva nayo Harare kuikopangidzana kumba mufana wangu warirekedza dombo aya hwanda nemotika window rekupassenger ya motika nyuwani inini ndiri kuenda kubasa kuchimani makuseni pamuyoburi ndoti anharudzike pamudzaswa unobvikwa mhako panonga pane mwana wangu ndemupurisa asi mwana wangu wakadai wakasungwa ndikazomuteera ngoti wanga achide kunyore olevo ngenyaya yefori yambanje nanhasi achabati wakazopedze chikoro akaite training panyenyadzi ndikazomuisa futi kutraining yearchitect yekudesign dzimba izvizvi ishasha kuSouth Africa asi haakanganwibwa nyaya yekuti
babangu akandisunungura panyaya yembanje. Saka iwe mwana wangu kubva musi ndatange kukuona ndakatarise madziso ako ndichoti handomagarirawo ndikatarisa samadziso ako hanomagarirawo unotaridzika madziso ako semunhu waaddicted, munhu unobheme mbanje, usikazivi kuti mbanje inokuputsire musha. Rega ndikutaurire mwanangu, mukadzi wako wakatosimba maningi. Kusimba kwandinoda kuti wakasimba, kubarisa kwawakamuita 8 ende wanga achitsanangure kuti dzimwe nguva gore risazopera, gore mwana ndichakupe nguva yakutaura kusvika musvitse 8 wakamuchaya une bonzi mumusoro, wakapise mhatso uchishonye huku, une rombo rakanaka mwanangu kuti zvese zvawaita mukadzi izvi asaende kumapurisa. Waifanira kunge wakasungwa because inini samambo ndinoti wakaabuse mukadzi kusvike pamaextension madegree akashata. Isusu madzimambo tinosungirwa mumatare medu kuone kuti mutemo wehurumende wataridzwa, wachengetedzwa, inonzi domestic violence GBV, iri kuendesa arume akawanda kujeri. Ndatore nguva ino kukutsanangurira nehumbowo hwendazwa uchitsanangurwa ngemukadzi wako kuti mukadzi wako for sure mukadzi wako asaide kwenda. Hakuna mukadzi unoda kubve pamurume abereka 8 ana. Tikatarisa akadzi akagareyo kwavhunze kuti zvakaoma because ndichamubvunza kuti uchade kuambei iwewe nini Mati. Uchade kuambei? Hakuna motogara. Wane makore mangani? 38. Kuchamba hekuite nhumbu. Ndati rwadziwe pichana ngehumbo hwendapuwa ngemwanakadzi. Handisi kuti ndiri utsigire kurambana, asi ndati ndikutaurire semutongi. Ndanyora panapa kuti 1 chekutanga kubarisa, chechipiri kurova, chechi3 kupise mhatso, chechi4 kuparadze pfuma. Ndanyora panapa. Gara basi. Iwo gara basi. Wazwe zvataure mukadzi wako? Ndazvizwa. Kana kuti wazwe zvataure wainge mukadzi wako here? Handichazivi kuti wazvizwa. Chimbopingura. Pamusoro dare. Uyu ndichataura naye. Zvinhu zvataure mudzimai. Ngezvekuzame handizivi kuti angari akagara pasi here because zvinhu zvataure mudzimai ndiri kuona kuti yanyaya yechiri kwendiri. Chinoita kuti inini handizocherechedzi hangu zvinhu zvaane 15 years zvaane 15 years mukugara naye. Paataura kuti ndakaenda kumapurisa ndikazi ana 4 ndiri kucherechedza, kumapurisa wakabva ichizi nyaya iyi endai edzaniswe kwasabu. Kwasabu kwakwe hatina kuenda. Sorry. Ndaifunga kuti unoresponde pakubarisa, unoresponde pakurowa, unoresponde pakupise mhatso, unoresponde pakuparadze pfuma. Chimbondibatire maissues aya. Maissues ari apo akabve kumashure paupenyu hwedu nemudzimai pakubereke ana etinawo zvinhu zvaane mayezi zvaakuchindiroverera ngekuti wabve Mira zvemwanangu. Inini ndoda kuti tibude nenyaya chaiyo. Hapana ndinombowenga iwe nemudzimai wako. Ndizvozvo.
ana aya 8 aya aibarwa sei ana aispeswa sei zvaiti nguva imweni paitawo 2 years ana waberekwa zvisina zvehondo zvaari kutsanangura izvo zvazvekutsanangurawo sekuti panorambaniwana anhu umwe unondonga akukuroverera ngeindadaroaizopera ndatane nhumbu aiwa ndakazosvike saka ndati nyaya idzi dzanga kuite mbiri inini ndakazosvike kuti mudzimai uyu nguva imweni unopupurirwa ngehama dzake munyaya ndakazosvike pakuti imwe anhu murundi wenga mira unoziya mira mwanangu inini ndinotongenda hatisati tasvike pakuti unowengwaba ndatipa ana 8 aya waimboite mabarirei ngekuti mukadzi wako wataura kuti nemapirizi waibvuta kuti hapana pangu pano hapamwe mapirizi inyaya yekuti kuzobvuka munhu unonga asipo inini handina kumbobvuke mapirizi kune mudzimai uyu kana nechendakamboita zvemba yakatsva haya anhu echiite madziyo akanga auya kudoro rekundibatsire kushanda pamba pangu mira tatopedza ipopo apo paakafondoke humake paruti apo takaambana iye aendawo kwaakanga aenda ipopo ndakateera ndosvika uri pamukoma angu mukubvunzana iye ndiye wakatotange kundiruma pamoko andiruma zviyani ini ndakazondozwawo ushungu ndobva ndasimudze chituru changa chirimo ndikaitawo zvekukandire kwaakanga ari zveshuwa ipopo echibva akuwara tatopedza ngatiende pechitatu kupise mhatso kupise imba anhu edoro etakaambana nawo ndinobike doro rekushandisa anhu kubatsirwe basa taambana hatina kuona kuti imba yakatsva sei asi mudzimai pari zvino ndirushamisika achitaura kuti ndakapise imba kuti zviite uremu ngatiende panumber 4 huku dziwaimonya dzasi dzaimonywa handina kana kumbomone huku ndingafarira kuti azotaura witness yaionawo ndichimone huku ngokuti ungazoti ndakaramba vandarera pipe iwo mira pana pakamira ndarera mira iwo mira pana simukai baba uya pabengi iweweyo nini ndiwo wakamangarwa Colin mutsakani wechizi wakatore mukadzi wako ndakuda kuti uchitaurira mambo nedare kuti nyaya yawakanenedzerwa yekuti wakatore mukadzi wangu ukamuakire mhatso wazwa chitaura chipingo renyaya yacho kubva musi waunoite mazire ende ndamuzwa ichiti iwewe ndiwe unonyora dziso rasabu ndizvo ka uri kumupe mafertilizer nembeu iri favor yekunga unoti kunzungu nekunyima tauratiso pamusoro edai wabvisa ere daira puwe daira musati imari 45 zvakanaka chinditsetsera ichendinopuwa pamusoro edare ndinotenda ngekuti ndototsetsenero zvayakaita inini pachangu ndakazvimira individual handisiri mutsakani ndiri mukorero wafection chakaitika magora uri apo chete chakaitika pana zvakaitikawo zvisikadi kuti ndo zvamanga papano saka unozi Colin ndinonzi Collins pachitupa ndiri mutsakani pandiri magora iwo tauri rudzi rwako unozi Collins magora zvakanaka chenembe inini ndinonzi Collins magora saka murume uyu ndatenda ngezvaakazoita apa izvi ndaitotyaura romba mwangu ndine mapromises akawanda emurume uno I was the supervisor, ndaka supervisor wekuUNOX. Taite zvima exploitation zvese zvepabasa. Saka ndakaona kumakika kwangu kuti kwakabve pasi
musabhema, don't drink, musangondori muchiyo kubasa musadini vechizviita neshamwari yake. From there wobva atora noti kuti uyu mukororo, for sure ndiri mukororo, mangu buda ndibudewo nanora ende hakuna chakafa chakadaro. Wora ndochonyarara akambosvikomiswe basa kuUnopsia tikadzorera ngenyaya iyo yefodya nekumwe pabasa. Right, from there akandipe mapromises kuti UNopsia ichapera ichaenda, ndiri kuone ropa nobaya munhu ngebanga, ndichapisire munhu mumba. Ndaitotya kurara kuti akomana rara mumba dzenyu dzemarata. Saka pakazouya this nandarera pepa iri ndakati thank you. Wazobudisa bozo waitarise curtain word kuti ndichapisire munhu, ndichabaya munhu, wazonasa kunanga cheko pamwongo, ndini ndakadini ndakatargetwa. Ndaizoda ndisikazviuda asi ndinoziye court, ndiri clerk of court kwamunyevhini kuti dare harizvidzwi, unoenda kuita ufakazi wezvaunonga wachidini wechiziya. Saka ndazviona inini sekuziya kwangu manyepo ese 100% atora muishupika yemanigi uyu unadzo hama yekutanga vana vako. Una baba munini ake akatoenda nawo kwaikwedu unonzi kana zvichibvira noti him down unonzi onini Mark ndisamorosi munini yakanyaka unonzi onini baba onini uyu Peter Manigo buda ndibudo na mayake buda ndibudo na mayawo ese ariyo mayake Peter Manigo ariyo paitunga mdzana kuenda na Mark matsekete samukuru wawo ainga ari ese ena ndandisitombo kuenda timbozinyadzawo. Saka nyaya idzodzo dzochiuya manje inini kugara kwandinoita chero mune madelegates emutape stand iri kutaura shupika yemanigi is false statement ngeyari dia mutsakani passed away wakashaika. Hapana kana imba yakazo extension yakaizwepo ingori imba yakutoti iona apa kuti ainaiwa here akatobva nemarata kuhama dzawo kwete kwamagora zvimarata zvakaise paka bedroom kainayo kaichucha kitchen ingori main as it is kubve pakashaika lead 28 June 2019 pakashaika umainini. Saka iye azoona kudaro pakupakwe ndaita ndiruzi ndaiti support chekupe munda ma-inputs not as such hazvisizvo inini ndati ndinombokufunza kana uri dziso rinopa ma-inputs ungamunyimiri chizwa asi unga une kodzero wazwa ndichitaura ngemaraitsi ende zviro zvapresident yes zvichizi zviri ende ufunga kuti mukadzi unaana 8 ungamunyimiri. Thank you. Saka ndaichiti kune vanhu ndinoti tifambe zvakanaka. Alright. Urudo kutaura kuti ungamunyima mudare muneire itori mhoso yaitaura uyu ndopinda twambu. Saka urudo kunzvenge kuti iwo une kodzero yekupuwa inputs wazizwa une kodzero yekupuwa. Isusu hatisi kutaura kuti mune relationship hamuna asi uyo une kodzero yekupuwa ma-inputs. Iwo kana uchimupaka hausi kupare mhosva wazvizwa ndinoti uzvizwe izvozvo kana uri kupuwa ma-inputs mukadzi uyu hausi kupare mhosva chiende mberi. Right, ndatenda handisi kuramba. Saka ndinga ndiri kuende pokuti waiti akasapoti chikoti wampe ma-inputs echimupe munda not as such is presidential inputs and azhinji ekuruwedza akaregister BVR kuward 1 kanzera kati vapei munhu wese. Saka ndakavapa handowegaya ndakatopa kuna azhinji ndakatopa kusanganisira neamweni ngepawo. Saka pendaenda kuchipinda ngepekuti kuya kwendaita mambono kuya kuatende dare renyu according netsamba yakanyorwa ndindarira ndisvike pamba pangu kuti ndandiri kudarira mutape ndo zvinozwe kudare kuti uyu munhu wakandidifoma uyu vanotozwa ndifa mwazwa patango nyaya yangu wakatore mukadzi wangu zvese nemhuri isekete andifunga zvimwe ndakatore kuite mukadzi wake nditogara naye. Saka murume wandisvibise zita rangu handisi the right person waanofanira kutarisana naye mwamambo kana whatever kwese kundiwa unokuziya kwaakaroorera kwaakatorwa mari yake nepfuma yake nemahandoti awadai kumubvunza kuti aibviswa ndiripo here naye pacho unoaziya but surprise ngeyekuti iye uri kuseenzisa inini pamberi pacho kuti front bumper pasinyaya isiri yangu. Saka ndopendera kuti mutapo inini handiiziyi nyaya inei handina nechinoziya kune murume watondisvibisawo zita rangu nora unobarwa namai yangu uyu ndimanigu wakaroora mhuri yake inini handikwanisiba kuti nditi ndikapinde pakati penyaya yawo ina maki farikai manigu mai yake andotaura acharubocha nazhinji ariyo aenda akawanda but nhasi waya individual kwayo
saka handisi mukati mwayo. Chendinokumbira kudaro ngechekuti murume wandidhifomawo nemapromises aari kundipa ekuti ndichakubaya ngebanga ndichapise imba yako andisunungurowo ngekundiregerera panyaya handizivi andifandi zvese zvingadai zvichibvira pamastage ngekuti wanongedze the wrong person. Handisini ndine right yake kana nachimwe chigurwa chendingagure kwari mutake uyu handina. Kurambana kana kudzokererana handina. Saka ndo tsananguro yendiri kuzwa pa. Vana vari kutsanangura kuti munase kuzwisisa muchape nedare. Hapana mwana chero kuti ndati zvakandarira hanga sizvo kwarodza message of 40. Wakandosvika nditori busy ndinoite zvedrr zviya and so on. Ndakuda kutobuda and I respect ndo pamusakaneya. Kana hapana mwana wake kana even mwana ari kuerenga kuti ndakatorerwa mwana ndakatorerwa izvi. Hapana wendakambotora kana kuti mundisunge ndogara kudaro kana kurimaindi custody kundogara nokwati tiri kuti verification kudai anomutaurira ese kubva ngekuti hakuna mwana akambotora Collins Magora asi bedzi une maini house akagara tsinetsane mukadzi wake ngezvotsangira mukadzi wake right. Shupika mira wazozvarotaura ndikurambirirana nazvo kuti inini handina kumbobvira ndabvise mukadzi wako pamba uri kuramba zvese zvamunenedzera kana uine zvekumubvunza kana kumucherechedzesa wochitaura tiso. Inini ndinoti manyero pane zvaari kutsanangura nokunge mwandizwawo ndichitaura kuti inini mudzimai wangu wakabva ari pamba pangu echiende pamba pake murume uyu akatanga agara muimba yake doko kwakuchizoende kogare padongo madziso akanga echiona. Ndombokubvunza iwe ukabve pamba pako ngekushupika ukaende paunoende kobombera ukachengetwa ingazienda here kubombera nokuziva rega ndimboshandise izwi kubombera nokuziva washupwa ngemukadzi kundotizoenda waesamvurika imhosva here yekuti inini ndatsvagawo kuti ndibombere ndigare apa. Munhu une kodzero ashupika yekubombera. Pfungwa ona mwanangu ndaide kukubvise papfungwa dzainadzo izwa ndakukudzokerera futi une pfungwa dzekuti iwe une kodzero yekushupe mukadzi. Apa inini ndine chokwadi chekuti pakazoende kugare mudzimai. Mira iwe une pfungwa dzekuti kunaka kushata kwazvo mukadzi wangu haafanire kunga aine umweni unomubatsira. Ndoda kukubvisa ipopo rega ndikutaurika inini samambo manje uchapare mhosva. Ndaide kuti afaira munyore mwana wangu ndiri kumutseura kuti uchapare mhosva. Bvise pfungwa idzodzedzo nekuti wani ndiri kuona kuti kwauri kuenda uchapare mhosva yekuti dzimwe nguva unozozi mucheri. Ibve papfungwa idzodzo. Kana paine zvaunofunga kuti zvigadziriswe taura pachena dare rokubatsira. Asi ukanga uine pfungwa dzekuti mukadzi uyu handifaniri kuone munhu unomuchengeta kana kuti handifaniri kuone munhu unomubatsira, pfungwa idzodzo dzakashata. Ndo dzenda kutaurira kuti chimborekere kubheme mbanje ngekuti madziso ako ari kutonditaurira kuti handiwo magarirawo. Wechide kuone munhu unoda kukubatsira mwanangu kukugadzirisa, rege kubheme mbanje. Nekuti inini handitowirirani nadzo pfungwa dzacho dzekuti kana munhu ashungurudzika arege kubatsirwa, ngoti ndio zvinokonzera kumwe poison, ndio zvinokonzera kukwire mumuti kudzisunga. Tine nyaya dzakawanda dzevakadzi ari kuzviuraya, tine nyaya dzakawanda dzearume ari kuzviuraya ngedomestic violence. Iwewe yetiri kutonga muno idomestic violence, asi iwewe manjika iri kukurudzirwa ngekubhema. Unotenda here kuti umbosiyana nembanje? Ndinotenda changa. Unotenda ka? Because rega ndikutaurika ukasasiyana nembanje ka ichakubvise petiri nhasi
kukuendese pakashata. Iwo ndiri kuona kuti uri mwana mudodoko. Ukaregerere mbanje ungaite munhu kwaye. Kwete zvawakaita po nemadziso ako kuti ungake chiro. Hapana. Ndikaregere kukududzira karegere kutaurika. Unozoti mambo haako nokutonga. Inini ndinoda kutokutaura kuti siyana nembanje. Tochizotaure zvekuti tingaka sei musha wako. Ndinozwa. Azvizwa? Siyana nefore. Ndinozwa mambo. Bati Hapana bati. Pafore hapana bati. Unoda kundibvumira apa tinyora apa kuti kubva nhasi kwende mberi Mutape ndichambomire fore. Madziso ako haasi magariro ako. Ako. Saka ini ndoda kukubatsira uri sober. Sober minded. Saka ndatitaura uyo pane zvese zvori kumuti wakatore mukadzi wako patori neukama huri very close. Hapasati pabude homboba hwekuti for sure uyu wakatizira uyu kuite mukadzi. Hasa ndaona bombo wacho. Azvizwa? Ya. handichabvumirwawo kutaura here. Tatomira kuti utaure so. Inini chendandari kusungise murume ngechekuti pakaende mudzimai haana kubva ari kwamusakani pantu udini kana kuti pane chendakamuita. Ndo chendakandiri kuti wakazogashirawo mudzimai wangu echigara naye echizoende komupe sitendi. Ndo pendaishushikana ndipo ipopapo kuti zvingaita were ngoti inini handina chendakaita. Asi nyaya dzandikotungamira dzadze mumashure mukurarama kwangu nenyi mwanangu ukati hapana chendakaita kana handiwo uri kutaura kushushe mudzimai chaikupamba. Ndati ukati hapana chendakaita ndakuerengere zviro 4 handibvi kwaruwedza vaini ndazvitore mukutaura. Saka ukati hapana chendakaita inharo dzembanje idzo dzidzi ya mukutaura kumaite pano ndachizwa vamukunga pamusoro shupike yairi kuitika nekuti wapuwa nguva yekuti utaure nemudzimai wako zvinyunyuto hauna. Iyezvi kupuwa nguva yekuti utaure namagora zvinyunyuto hauna. Unoramba uchingoteerera panzvimbo imwe. Hakuna kwatiri kuenda ndizvozva. Izvezvi wasumudza kuti utaure namagora kuti iwewo magora musi wakati wakadai but iwe uri kuramba uchitengesa. Hasina kuti hapana chauri kuzama taura namagora. Ndandiri kutsanangura kuti ndakamusungisa amagora ndepamusana pekugamuchire mudzimai wangu kugara naye pamba penyu mapedza mumupe imba. Ngokuti tanga tiri kundoona kuti ende for sure ndoendawo kwasabhuku ndobvunza iye magora wacho ndiyewo dziso kwasabhuku kwendakabvunza handifungi kuti wakasvikeyowo. Shupikai nguva ndandurungu hangu. Shupikai ndoda kuvhunza mwanangu wazwa here kuti havasisi mukadzi wako vakutaurira kuti handakakusokuramba kare kare saka unokuda kumupemo zvai pakuzoramba kunga uyu agara mira izwa mwanangu kana munhu echiti handichakudi wachizwa mukadzi wako uchi mukadzi wako pari zvino ndazogutsikana because inini ndaingoti munhu watombotizwawo kuendesa muhera ochigashirwa ndiwe pari zvino ndagutsikana. Mayo makasimudze mukongwa huru tauraiti mundima yani. Alright, okay. Aya menina kwa papa pangu aya. Yes. Asvika papa pangu akaruvu basa. Yes. Akasvika paine mukomana wawo aya. Echiti ndidotera mama kupi basa paari. Ndarohwa ndibaba namukomana mukoma. Ndikati saka musarikaba chienda ipi chigara ipana. Mama achauya. Anodeka ndipanzirapo. Saka tinaona odarika. Ndo pakazi ndovulazi ngebe ndomuwe pano. Ovati pane mwana uyuri pana. Ovati uri kudai ndikati wati ndarohwa ndiani ndibaba namukoma andibatirana ndishaya. Ndikati mhosva yacho ngeni zvazvazi imbwa yako yachishibaba mumunda. Aya ndokuchizorora asi imbwa imbwa dzako dzandishibaba mumunda umu.
ndokuchizwa kwakaite mwana kwakutize kuchitira mama. Iyo mukadzi ino rechibaka. Chinyoro. Right ndembe. Kochozoya futi akazodzika nemukomana wacho obva adzike kumba kwawo. Ozomuka kubva ari kumba kwawo kuende kubasa. Hamena ndizivi zvakapedzana kumba kwawo. Adoko acho echozotera futi kumashure 2. Echosvika ipapo ari mama ari ndingatari kubasa kugomba. Zvikazidoko atira baba vari kwazidoko mushango kuti mavhiye chibagi. Ndikati achigara ipanapa mama ari kudini? Ari kuuya. Ndokugara kwakatanga. Ochozotwana obva adzika nawo kumba kwawo aya. Saka ndokuchengeta kwachiri kwakuda kuti ana akachengetwa. Asi kuchengeta ndakati garai mama acho ainge pano sando basa kwaari ba. Zvitaini. Right. Inini ndoda kuti taakupedzisa next week. Because panapa ndaida kuzopedza nhasi nyaya pana vanhu vanoti Mark Matsekete na Farikai Mutsakani na Peter Marigo anowo ndinoada mwanangu. Asi chendinoda kukutaurira mwanangu ngechekuti ndagutsikana kuti wakaramba. Warizwa? Ndagutsikana kuti wakaramba. Mukadziwo watauridze pachena padamberi pedare rangu kuti haichakoni. Ende haumanikidzi. Ukaumanikidza mwanangu uchapare mhosva. Kuti zvataurwa ndimutsakani uyu zviri zvedi kuti unotiretana naye mutsakani wacho kuti ndode kukupisira, ndichabaya munhunge, ndode kuite munhu ropa. Izvozvo ndio mabasa efore. Mambo. Yes. Izvo zvazvekuti zvekutoroverera ngekuti ndakauye kusungisa. Zvimwe zvaari kutaura handizvizivi. Dai ndaishinge kuzozvitaura ndisina kuzosungisa ndakamba ngekudini ngekuita. Alright. Saka hazvazvo kuroverere kungoti ndizvo asi inini statement ndinotaura ngekuti kuna ana sekuru zvimwe zvatsanangurika apa tanga tinazvo chikamu zvacho nekuti ndizochinjawo nyaya yekunzo uneino kunga sabhuku aunoti nyaya dzenyu isiso hatichadzikuriri bachimboendai modzidini endai kungoti nyaya yangu inini naana sekuru takanga takaisire pakugadzirishe musha asi murume uyu ndiyo akazounga atobatsire nyaya yakuchibvonyungudza kuti zviro zvisasadini zvisasafambe zvakanaka. Wazwa ere? Ndakauya ndikutaurira. Wazwa ere mukadzi wako kuti wati wakandishungurudza kwengu yakareba ndichakwa. Wazwa ere? Wazwa chitaura? Zvazvizwa. Yes. Ndaida kumbobvunza uyu anotaurwa nenyaya. Pawazwa mutate chikuti handisi kukusikana chauchapenyu. Ini nona ndazvikusikana. Ngekuti iwewe nguva yakatsve mhatso. Dai wai munhu unombo hwakanaka. Wakakona sei kuti mhatso yote? Ndiani wakapisha? Wakapisha mhatso? Handichazivi hangu. Chiona. Ngoti wanga ari manheru. Chiona. Wakazodini kuno mukadzi wako? Imhatso yemukadzi wako yatoka. Chii chawakaita kuno mukadzi wako? Ndakagadzirise dzimba. Handiro imba yakati 2000 akugadzirisa mhatso yapiswa mhatso yemukadzi. Ndiani wakapisha? Iwe hausi kuda kuripirirwa ngeingana imwe rapishe mhatso yako. Saka kuronza kwanga wakaite mufembere nguva. Uruzwa ere zviribvunza asesa kuti hatisi kuzwe rekodi yekuripisa kwawakaita anhu akapise mhatso yako. Yacho. Ngei? Nezviro zvese. nyaya yakagadziriswa pasabu. Izwa mfano. Teera hazi hatina rekodi ngenyi yeanhu owakaripisa akapise mhatso yako kana kuti usiwa wakapisa. Handiti kudoro wataura ere kuti anhu aimudoro. Wataura ere munhu akapishe mhatso yako ngoti aida kutomusunga nako. Kuti wakapishe mhatso yako hausuripa sei? Ndiani wakapishe mhatso yako tangu atudza. Unotoda kuripira maiwa. Zvandikoitika shefu kange zvoti nyaya dziri kutaurika dzimweni ngedziri 2010 2008 mazita baba nditauririzve kuti shelf life yenyaya wazopinduribvunza kuti nyaya ikagara makore akati yaexpire. Ini ndaiti banditaurire kuti nyaya ya 2000 isikazi kuripwa inoexpire.
ipopo dzaigadziriswa manje saka ndaitoti izvi ndezvomumashure zvakapera iyi ndiyo nyowani ndakandakamangara. Right. Vamutsakani newe munodikane kudzoke kudare for finalization ndo musi wendinogura nyaya yenyu musi wa 11 November. Amutsakani ndiri kukupai pepa riri kunyorwa apo riri kunyorwa mazita matatu Mark Matsekete na Farikai Mutsakani. Peter Mariguri uriko nyora mazita ndinoada anhu wangu ndodo kupedza nyaya uyu musi wa 11 November ndio musi wendinoatendi nyaya yenyu. Handazwa mutauri handisi kuti ndopane chakashata asi ndaikumbira kuti zvaari kutsanangura ndikawanika ndisina mhosva neall discussion dzaari kuita kwendiridzo zvinozoswinyi mutaro zvichachioneka mawamusi wacho handiti chinozokutonga unotizi handiti uri kuti ndikawanikwa ndisina mhosva. Yes mai ndiani ita unaonapo muzai unovharire kamera Manyara Mutsakani. Taura itizo. Ini ndangandula wangu kungokunza baba mnini wangu hai. Baba mnini wangu wapi? Shupikai maningi. Kuti bari kuti ino handinyatsiziva kuti paazonyanye kundiroverera ngepapi kana kuti pari zvino pakazosimuke mudzimai wangu handizivi kuti ndakanga ndamushaishirei. Ameno kuti akamboendawo rekuchikoro akazwe tsumo inoti muti haukangani asi demo rinokanganwa. Mirai, wazvizwa here? Hasi hapeni kuti mwakamboendawo ere kuchikoro. Mukazwe tsumo inoti muti haukanganwa asi demo rinokanganwa. Mwazvizwa? Endai mberi. Ndichienderere mberi ipapapo. Kuzosimuka kwakaita mainini aya. Azimuke muna December. Kubve muna December imomo atorwa ndimagorowo abereka ana 8. Magora wotore kuite mudzimai wake kutora mainini. Ameno kuti pane mwana ero akazobarwapo kunga atorerwe mukadzi wake asi ndichizive kuti mainini aya muning'ina wamai yedu isusu. Kusiyane kumadzimai chete. Saka sabhuku wetinogarira isusu kwakunyatse kuti zvakanaka kuti mukorore atore mai kuite mukadzi. And futi mumashure mwacho zvese zvaari kuti kundinyepera mainini azotange kusimuke kwekobombere pamukorore izvozvi. Ane gore rimwe raakambosimuka akauya akabombere pamba pamai yangu inini anoasisi yawo akagarapo. Ndifunga ipapo hangu ndakandiri basa asi ndifunga akagare kwemwedzi inosvike ku3 4 months. Akaenda kwaanotiyo takagadziriswa zvikazodai ndikadai poshuwa mainini akamboregerera akadzoka. Adzoka ikokoko ndokunga ndichicherechedza akazobereka ana 2 ambodzokera. Izvozvizvi kwakuti azosimukirei futi. Nyaya apa yaya kuchiti 1 wazoenderei kobombere pamukorore wako. Kechipiri zvemazwa achita kuti ngekuti iye ndiye wakazoti aende kubasa kwaivhoterwa mavhotsi. Ndifanika magadhi akatoita zvekuzvisimudzire miokozo. Maiyo. Zvinoita Maiyo. Kana dai kusikavhoterwa munhu une kodzero yekutsvake basa. Munozvizwa here? Kana dai munhu akasazi ngaapinde basa munhu une kodzero yekuzvitsvakire chii? Basa. Regerai ndimutaurire ana mai munaziye kodzero dzenyu. Mwataura ngekuenda kuchikora imi muchibvunzo iyo imwiwo munamwe munaende kuchikora mune kodzero dzenyu. Hazvidi kuvhoterwa kuende kubasa. Zvinotodewe dunga munhu kuona kuti murume uri panapa ndikasaite mubatsira musha unodini. Regai ndisenze nani tibatsirane chiendai mberi. Ipo pamwata kuti munhu une kodzero kwacho ndio chakanyanye kuagumbura kubasa kwetakaenda isusu. Tanga tisikatozviziva kuti tine kodzero madzimai dzekuende kubasa. But dhona rakauye kuti tishande isusu rakataura kuti mudzimai une kodzero yekuende kubasa. Yes, uri correct. Mudzimai une kodzero yekuende kubasa hongu. Echomboarambidza
kusvika mwana akamiririra nokuti takambotounzirwe anozaine musasa achitibvunza kuti pane here matambudziko ari kuitika. Unoziva kuti wairamba kuti akadzi aende kubasa ndiye? Unoziva ndiye? Handichazivi. Hamuchazivi? Ngoti mwakaberekwa manje. Kare Smith asaida ba kuinipoe munhu womukadzi. Mazwa? Musazoti itsika dzedu nemagarire. Vanhu vakauya kopambe nyika yedu ndio vanga vasikatendi kuti mukadzi vakazobva ipopo vakati akadzi vanga vasikavhoti vakadzi ende mwazopinda basa racho wamwati dzidzei muri maticha murume ndiye waihore pei kwayo mukadzi waikwanisa kuhoreswe hafu. Anoziva? Saka nhasi uno mutemo mutsva mutemo wemunyika petakasununguka ngekuti munhu wese une kodzero dzekushanda. Ndinototaura namwe akadzi akagara. Munhu wese une kodzero yekushanda. Pakuchizozvikwa kubasa ndo akachizomirirwa kwauya emusasa madzimai chizitaurai madambudziko enyu obva aende kotaura dambudziko rakuti inini ndiri kugara nemurume wangu hongu asi zvese ndini ndiri kuzviitira asi pari zvino kwauye rubatsiro rwazwi tishande uri kundirambidza kuti ndiendewo kubasa. Kwaku ndio pakazotanga kumaka kuti aya kanga ari supervisor neukama taidaidzwa kuti ndizvo here zvinoita here kuti munhu yapinde basa. Saka handichaziva kuti taide kurasa here mai ari kutambudzika ichidaro ende auye kobombere pamba pamukoma angu yatoti mai hazviitiva kuti mugare pano kana kuti mogare paimba yasisi yenyu. Sisi yacho paakatoshaika ndiwo aifumira. Kana dai asaifumira munhu une kodzero. Ana mai mukauye kumba kwamambo kwangu kune anhu aripo dzisiri hama dzangu akabombera. Mavizwa here? Izvozvo zvandiri kumutaurira izvozvo. Kune anhu akabombera nyaya dzacho asati apedze kutonga akabombera. Saka ende anhu acho anhu akadzi haungatiba ngekuti uri pamambo saka mambo wamukadzi wacho. Hatidaro. Saka matsanangurire zvakanaka mai. Mune kodzero yekubatsira munhu auye kubombera. Hamurasi munhu auye kubombera. Mwakaite tsika yedu chaiyo yekuchengete munhu wanga ari kushungurudzwa. Munoda kutomubatsira kuone kuti wakachengeteka here mai enyuwa. Saka zvimweni zvetichabatsire mwana wati tinomubatsira asi haakwanisiba kuti ngekuti mwakachengeterei munhu waishungurudzwa. Hatitongi tichidaro. Ndosaka mazvo ndichimubvise pfungwa dzakedzo kuti pfungwa idzodzo hadzisi kunaka. Hama dzemukadzi dzinochengete mwana wadzo, dzinochengeta mai adzo kana aona for sure kuti uri kushungurudzwa. Kuti anatse kupaona ipo papo kuti kuchengeta kwakaita mukoma angu mainina inyaya yekuti ndimai kwetoti akatora kuti mukadzi wawo. Ndizvozvo. Ndofunga uri kuzwa. Right. Munoda izwai baba. Muchazopese kutaura. Pana anhu 2 basi endiri kuda 3 anyorerwe pepa iri. Anoti Mark Matsekete, Farikai Tsakani, Peter Mariko. Vanogara kuvillage Manik Peter. Village Chief Mark Matsekete, village Matsekete, Chief Chiku. Saka munodzoke kudare mese musi wa 11 na 8 o'clock. Ndonga ndakutokurinya. Ndatenda.